Matano. Tisotokutambire. Titambire. Kwenda kunonoka kuzi. Time dzacho zve. Handi yedu. Kuri seko madam. Kutsori madam mai wezo ndoro uigwa nemukadzi. Aiwa azowanikwa mukadzi wangu eye. Saka tsanongurise kumba. Aiwa kubawo kurikosa. Amba handisi kumira. Nditorowa basa zvokutoti ipa mamaona nhasi ndachitopega kuti vanhu vasaita sei. Vanhu vasapinda. Vanhu vaita problem yekupinda-pinda. Moza vanhu vanopinda-pinda. Vanhu vachitopinda mukati momu. Apa ndikutorowa basa apa. Ndinotovhara pesa apa muchatoona manje haiwa panenge pakutonakidza. Amukona panapa marovera ndokwaita. Ndikutorowa apa. Ibasa randikutorowa. Aiwa basa ta. Mukutorowa basa apa. Imaini yandikutorowa iyi ndo maini yangu ya pandaitaura baby panchi ndine maini pai. Ndo maini yacho yandaitotaura iyoyo. Handi mazaona utsanoka. Zvakutoda kuti utomira bozi ukasamira ere. Hapana zvanokuita. Amukona marovera ndita maini yangu. Iyi motori yandatochera iri kuti itoiswa kumusoro. Saka manje ipapa madam ka. Ndo pandinda kutendesa kumira. Imaini yenyapa. Apa maini pangu apa. Ndipo pamune muchitaura payati ndiri kumaini baby. Ndo maini yangu ndito maini apa ndiri kumaina gold apa. Ndiri kumaina gold saka pane zinc, gold, marachka ne diamond zvese zvitoripo pamaini pangu. Zvitoripo papa. Zvitoripo pamaini pangu ane zvese. Saka tsano mukuti ndo pamaini penyu apa tsano. Pangu ka? Ndo pangu ndepangu ndiro nemapepa ipapa. Ndepangu. Ndepangu saka pa ndinohaya zvimaskavhera mana nhasi ahapuka. Ndine ndatohaya kuti auya azoita sei. Azurova ndepangu. Aiwa tapaona tsano. Ndadate ndipangu saka ndoda kuti ipapa tsano. Kana muchero mukada basa tsano. Hapana kana pressure ndokwanisa kutokupinza ipapa mukatete sei. Mukatouya mukatojyawo mari. Papa pandingazokurayisa iwo ka ndatora hanza dzenyu. Ndizvozvo mubasa. Aiwa tapaona pamaini. Handiti ka? Ndapaona. Madam mapaona. Ndosa ndati mungouyawo kuno kuti sangai pabasa ka. Ndomaona tada uyene tsano. Tizosanga chi pa gravity. Ipapa charo tsano mukada unzi mauda basa ka. Musatya. Mukwasha wenyu ndiye muridzi wechi wepapapa. Ndini ndakatopiwa ihurumende yakandipa pacho. Apa ikataiwa ka tisi masmall scale miners acho ka. Saka ndakatonzi ndite sei nditoda izo plus semunhu ada kuroora ka. Aiwa ndakapiwa pakabva paputika pakaputika zvese. Chero izvozvi tsano zokuti mukada unzi kwai mada basa zvezvi ka. Musatambura. Nyika ndeyedu isu. Munoda uyasa ndokupinza basa. Handiti. Tisi masmall scale miners acho anenge achitotogwa baby kuti semunhu ane baby wada kuroora anda musha kwini papa ndingazokurasa ndezokama izvi. Manje tsano nochinja hembe dzese dzamakupfeka idzi amai makutopfeka facha apa mangwana nhasi kuita kana uri kumaina ungazopfekawo sutuka but kana yezo chero president vanouya panapa vachitomboona kuti uri kuita basa rakanaka wozi muona patarwa pese kudliwa mari kudla kwemari zano pane kuzati kudla mari pai techidla mari ipapa pai pane chikudza pai unongozoenda chiona chiri pangu pacho unoziva kuti mari tindoenda tenga diesel una diesel randoshandisa apa rakawandisa diesel randoshandisa saka ipa unozouya pai ndoenda shandisa mari kuno kudiezel asi kazhinji kaiti kandei mari todzengana ndopandikuvakisa imba yekunhingirino yakutopera imba yakutopera mai ndenda topedza mai manje hafu yese matombo yangu nanzo adombo iri imari cheta mori security ndakaisa kuti vanhu musanonga mahwe because vanhu vanozopedza mahwe nokununga saka ndakaisa security ndakaikanda security mastondo inga makagona shuwa makagona because pavangonunga dombo pangopfira apa imari chete yakanuna mari apa saka nhasi handisi kubvutere gonunga mari because nhasi is unwork day. Alright. Asi dhedhi vakambondiudza kuti pari kucherwa gomba remasuweji apa. Ipapa dhedhi vakandiudza kuti pari kucherwa gomba remasuweji papapa masuweji achabva kudzimba dzese achauya achipinda mugomba ireri. Apa vaiudzana apa? Vaitotaura neni pari kucherwa gomba apa pari kuti masuweji ese malokesheni ose dzimba dzese auya achipinda apa. Pamaini pangu? Pamaini ipapa ndo pakanzi gomba resuweji. Ende uri kutoreva sister ndakatowa mudhara vaitodaro. Utoreva. Ndiri kutaura ka? Ya ndizvozvo chaizvo. Mudhara ndiye chii mudhara iyi? Ndo manager wepanapa. Ndo manager wepanapa. Pamaini pangu? Vakatoti gomba resuweji. Dzimba dzose dzinge dzichirasira pa imomu mugomba umu saka mukwasha nyatso kutaura nyaya yako zvinombowo kuti zvakamira sei apa because inoi igomba remasweji saka mna muchiti mainika hatichanzwisisi kuti muri kuti kudini mukuru apa maini pangu pada wezo masweji ipapa itori gomba remasweji vachitoti masweji
vaiti vatoisa masuweji vaiti vanodaisa masuweji papapo mudhara ndo zvaitotaura kuti gomba ravo remasuweji mukwasha unonyepa mukwasha hapana kunyepa kwaivo wakadi kutaura kuti mudhara wako ndiye maneja aiwa asi iwo bhebhi waindifonera uchindiudza kuti ndine maini yangu ndiri kutochera hapana apa ndiri kuchera gold izvo masuweji gomba remasuweji riri kucherwa shuwa wakundiudza kuti kwai imaini nai bhebhi aiwa mukwasha ibharanzi hati mukwasha ana nyaya ndipako bhegi rangu ndinde ndipe bhegi rangu ndinde haungambondinyepera chimbotorai kundaramba nechibhegi chenyu here zvakadhakwa kudai chii chamemuchiita ichochi handinambonyepa but mudhara wenyu ndiye akanyepa chete mudhara wenyu ndiye akatonyepa aiwa tsano mudhara wenyu ndiye akanyepa mudze mudhara wenyu anonyepawo mudhara wenyu ini gomba randiri kumaina kwemunowireko kwakomana venyu muchiziva musauya muchiziva munowana kuti munouya tiri mumutu naito tombozvideredza vanhu vanouya chiziva vanowana tiri mumutu sekutonyepawo zveduka vasikana mudzidze kuuya tisiri mumutu mukava tiri mutu tokunyeperai naiti ndingambogara ndisiri mutu musauya kwakomana tiri mumutu iwozonoene hanzvadzi yake panapa apa ndandatahwina chimoko kako iyo mudhara wacho anofamba achiudza vanhu vese kuti adaita gomba resuweji zvine mari here izvozvo kungofamba uchiudzaudza vanhu ani munhu unopota uchimbohaidhawo zvimwe zvinhu tiwanewo mukana wekupinda krismas yayo ndauri kuitamba ndega mana ndaida kuti iyedeso ndawadanawo nemwana wamaneja toda izvozvo ndakuwana ndege